Mamuka mukaswera sei muri yeZimbabwe? Tadzoka nenyaya asi muzuva ranhasi nyaya yatinayo its not for sensitive viewers. Kana kuri kuti munhu ari sensitive, munhu anotya, ndokumbura kuti musaona vhidhiyo ino because zvinozokunetsai. Ngatipinde munyaya yedu. Ini ndakasangana neurombwa in broad daylight, masikati machena tete, ende vanhu havachambozvivanzi kana mazuva ano. Vamwe vanotoita brag neurombwa. Zviri kutoita senge trend, senge zvinhu zviri mufashion. Masina rombe skets akambonedza gore riya. Ndaibva hwangu kugweru ndichienda kuHarare. Ndaida kusvika ndichidzoka, saka zvekukwira magumbakumba mabhazi asingadi kusiya vanhu murodhi anoorera munhu wese zvaizondidhileya. Ndaive neurgent business ndaifanira kungoita chop chop ndoita U10 tobva tadzoka kumba. Option yekunorara kwekwazeni yangu was out of the picture nokuti ese aitsenga mvura ichita zvidimbu dimbu. Saka zvemunhu aita senge achakumhoresa nechitanda hainikisi, mukombe wacho ngaundipfuure. Saka ndakanomira paAmtech kuti ndihaike mota dzinofamba dzisingatete road. Kwakatanga kupfuura kawishi kaitokosora kosoro. Ndikaona kuti handisviki, ndingatoitsiga musoro ndikakasira kusvika. Saka pakazosvika rino Land Cruiser raiva nadhiraivha aitoratidza kuti ari pakumhanya. Taive timire tiri vaviri neumwe murume, asi murume uyu akakumbira dhiraivha achiti aikumbira kunosiwa mukweke. Ainge akanonoka kunopinda pashifti yake pabruwari yedoro mukwekwe. Dhiraivha akati aiva asingafariri kutakura vanhu vemashort distance, nokuti kutakura vanhu kwaisava kutsvaka mari asi kutotsvaka companion chipu zvake, kutotsvaka vanhu vekufamba achitaura navo. Saka taizenge tava vatatu mumotikari, dhiraivha, murume wekukwekwe bruwari neni. Hangu ndakabva ndadhisaidha kunogara kumasure, chero dhiraivha ake ainge ainsisa kuti ndigare mberi. Uyu murume aiburukira kubruwari agare kusitire kumashure sezvo aiburukira pedyo. Ndakaona senge zvaive zvisingaiti ndikati vanhu varume ngavagare mberi, ini ndigare zvangu kumasure. Mota yakasimudzwa ikadavira zvekuti pakwekwe pakaita kunge kunotenga chingwa kutakshop. Baba vekubruwari vakaburuka. Handina kuona need yekunogara front seat. I was very comfortable ndigere kumashure kwemota kwaiva spacious, so munhu ainge afumobata jombo muromo. Ndakabatwa nehope kubva pastretch yekwekwe kusvika Chegutu. Ndakazopatuka dhiraivha anditi tava muChegutu. Kana ndaida recess ndikati kwete, ndaive ndichiri right. Hope dzakazake dzapera manje ndichifunga kuti tinomhara manje. Aiva mudzimi yainge yakombora, ndiko kunonzi kutungamirira wakauku. Dhiraivha aiva akapfeka long sleeved shirt, saka akabvisa aita senge ari kuzvikwenya. Tete hana yangu yakarova kuita kunge ichabuda kuti ndiibate maoko. Yaita kuti tete munoziva tukonye tuya tudiki tunowanikwa panyama yava kuora ine decomposing state. Twaive paruoko. Tete kutonyora kwandiri kuita nyaya iyi ndatomerera. Handizivi kuti dhiraivha ainge arivara here kufukura hembe yakazoita kuti makonye ave exposed, aitovaiwawo genuinely, kuti aitodyiwa achifamba, kuti aive munhu mupenyu here kana kuti motikari yaitochovhiwa nechitukwana. Dhiraivha akazviona kuti ndaive ndazviona nekuti kumeso kwangu kwaive kwakanyorwa kutya kwega kwega. Munhu anofema kuita makonye achifamba sei, chirwere rudzi ichocho. Ndakati kuna dhiraivha andiburutse, ndaive ndisingachadi kuenda kuHarare. Vatete, mati muri kuenda kuHarare, ndiko kwandiri kunokusiyayo. Ipapo hana yainge yasimuka ndonzwa kuda kurutsa. Ndipo paakatanga kutsanangura nyaya yake. Vatete, ini ndaive nenhamo inonhuhwa zvekuti chero beto chairo rainge risingawanikwi mumba mangu nokushaya chokudya chaiko. Nokudaro ndakazamawo kutsvaka raramo kuenda kumakomba kunoenda vamwe varume, asi zvaita senge ini ndine mhepo. Ndaive ndisingabati chero 1 gram chaiyo. Kana pakawanikwa gomba raipisa zvakadini, ini ndaibuda ndisina chinhu. Saka ndakazoona sahwira kumakomba akati tiende kwaanoziva kwataifanira kuenda kuti nzira dzedu dzizarure. Saka takaenda kuna sekuru vaiziva kuti tinogezwa munyama kuti tikwanise kubata mari. Sekuru vakati tiuye after 3 days, asi tiuye takachena nokuti process yacho yaida kuti tiitwe takachena. Takanzi hatifaniri kusangana pabonde nevakadzi kwemazuva 3. Takatevedzera zvaive zvataurwa nasekuru ava, tikaenda kunogezwa munyama nekusimbisiwa. Tiri mukusimbiswa kudaro, ndakanzwa chinhu chakanditi nga paruoko apa. Asi handina kuona kuti chii chaive chandiruma. Ndakatoudza sekuru kuti pane chandiruma, vakati ndiyo process yacho yekusimbiswa. Ndaifanira kusatya zvamuchose. Ko ndaigozivei
kuti kuda kusimbiswa ndichitsvaka marugu, ndaitozvitsvakira matambudziko. Ndarumwa nechinhu ichi. Pandakaruma pakabva pasviba, asi ndaiti ndikaenda pasi pevhu ndinobata mari svinyu. Ndaiti chero ndikapinda mugomba rainzi harina mari, rine vakatombopindamo vakabuda vasina chinhu. Ini ndaiti ndikapindamo ndaibuda ndakanuna. Ndaitozikana kuti bosi vasvika mari inowanikwa. Instead yekuti ndiite hard work, ndanga ndatova neboys dzangu. Pasina nguva ngani ndaiva ndatova nezvinonongedzera, motikari, dzimba, even madetector ndainge ndava neyangu ndisachahai kune vanhu. Asi rimwe zuva pandakarumwa paya pakavava zvisina akamboona. Ndakangofira kukwenya pakarumwa paya pakaita senge pafurika. Ndipo pakatanga chisuonekwe. Ndakadzokera kuna sekuru vekuti geza nekuti simbisa. Vakati ndaisafanira kukwenya pakarumwa nokuti uturu hwacho hwaifanira kunge huri muropa rangu. Manje kukwenya kwandainge ndaita ndaizorarama hangu, asi ndichange ndine makonye anenge achindidya mbichana. Makonye aya aifanira kurarama ari muropa rangu. Chakandiruma handichizivi, handitozivi ndinorapika sei, uye dai sekuru ava vainge vaiva honest kubva kwekutanga kuti ndizvo zvichaitika zvokwadi, ndingadai ndakagara ndiri musvuhu kwisina makushe. Driver uyu akatanga kuchema achiungudza atete. Ndakashaya kuti ndomukamufota sei ndichiti iyi, sezvo iniwo wacho ndaiva mushoko yezvandaive ndaona nekunzwa pamwe chete. Shuwa munhu kudyiwa achifamba, saka achaita sei? Saka achadyiwa kwenguva yakadini, uye kana apera kudyiwa zvozoita sei? Ndaive ndachidukuka pachikona manje, ndongoti dai tasvika pashowground ndidzike zvangu. Kubva pahalfway kusvika kunotoni, brain dzangu dzaive dziri namo ndisachafunge kukana aizondirasira makonye kwandiri. Anenge akaziva zvandaifunga akati ndisatye, makonye aya hasi transferable kune munhu. Shoko rake rakandibata tete. Shoko rake rakandibata tete nderekuti kana paine kwandinoziva kwaanogona kuwana rubetsero, abetsereke. Is prepared to lose everything just to have his sanity back. Anoti aingambodzokera kuna sekuru vainge vamugeza nekumusimbisa achiti vaite reverse transaction, asi vainge vamudza kuti chabhenda chabambaira haitasanoke. Tete, handisati ndamboona zvakadaro mukati meupenyu hwangu. Sarenda ndakazodzika zvangu ndikaita business rangu. Tete, nyaya iyi yakandinetsa. Nanhasi ndosaka ndauyawo pano ndichiti ndizosheyawo nyaya iyi nemi. Ndipo paperera nyaya yangu. This is a very very scary story. Ndanzwa kutya pandaiverenga, pandaitumirwa ndanzwa kutya, ndikanoda kufunga gumbezi chaikono kuti zvakaoma. Ende chinhu chimwe chete chandaona ndechekuti kazhinji kacho paunobata mushonga hauudzivi warumwa kuti warumwa paya hauzivi kuti njawakuruma chii. Wobvunza zvesekuru chii chandiruma kwe hachina basa kungosimbisiwa. Izvo bodo wadorumwa wadoiswa zvinhu zvawaiswa mukati, zvino kana obuda makonye waiti uchifamba ediweka zvakaoma hazvo. Ndinoshuvirawo kuti vanhu vakadai so ingadai vachikwanisa kuwana rubatsiro. Zvino handizivi kuti time kuti munhu uyu akaonekwa ari achiri mupenyu here, aripi, because zvekungopuwa lift kane munhu ndobva adoinda kuti zvino uripi kana kuti mupenyu kana kuti wakafa hapana anoziva. Tete, ndasvika kumagumo eupenyu hwangu ndiri kufa, and I'm 100% sure because my friends vakatofa. Vandaita navo zvinhu izvi. Out of 4 friends ndindasara, asi mazuva angu azopera chandisingazivi kuti chinhu chatipedza ichi chii, mushonga here wechivanhu or poison. Asi shamwari dzangu dzakashaya in the same way, and it was a very slow but painful death. Chiremba vakaita mascan, and I've been battling with this for the past 2 years. Vanoti maorgans angu ari essential ese ari kudyika, ari kupera, ndezvinoita sekunge ndine cancer. Ndakaiswa pamedication inonzi elotinib, inova iyo chemotherapy tablet, but hapana chiri kuchinja. Ndine mufungo yakawanda kuti saka ndave kufa, saka ndichafutsirwa ndigova churu, saka upenyu hwangu hwatopfuura kaini, ende zvechokwadi ndizere nekutya. Ndakapinda muguta reHarare muna 2015, ndakava nguva yainakidza yeupenyu hwangu. Ndaive ndabva kuMidlands University, ende maparents angu vanogara kuno kwachivi kwandiri kurwarira ndiri. Ndaive ndapinzwa chikoro ndichibhadharwa nehurumende sezvo baba vangu vaive ex-combatant. Kwandinobva hatina mari yakanyanya, hatina zvakare hama dzakabudirira.
ini mudzinza mangu ndini mwanasikana kutanga kugarawo muHarare, ende munoziva kuti muHarare zvinotinetsei to land a job kana usina waunoziva. A friend of mine introduced me to a boss kubasa kwavo. Bosi vake vaige vachida munhu, paive nevhakansi yaive NGO, kwaidiwa munhu ane program yandakaita yedevelopment. Ndakafara kwazvo ndokubva ndakwira kubva kwaChiri ndikagadzirirawo kuenda kuHarare kuinterview. Ndakasvika ndokumhanya kufotokopa madocuments angu ose, CV, transcript nezvese zvaizodiwa. Kwakanonoka kuedza musi uyu. Ndakafumubata jongwe muromo kwakugeza ndikarongedza file rangu ndikamika sure kuti hapana chandasiya ndokupinda mumota Machenge shamwari yangu. Ndakasvika kubasa kuya aiwa paive paorganization yairatidza kuti yaive iri hombe. Munongozivawo maNGO unogara watoona nemaland cruiser nemadzimota vanenge vachishandisa kuenda kufield kuti zvaive zvakarongeka. Shamwari yangu Chenge akabva andiratidza kuofisi kwaHR. Ndakasvikopinda paya. HR vakanga vari ino hofori yerume yaive nendebvu. I was told to take a seat. Ndikagara kwakuisa file rangu patable. Vakatanga kubvunza a bit about my qualifications. Ndokubva vasumuka and vakandibvunza kuti how badly did I want the job. Basa ndairida zvachose. Iyo mari yebhasi ndaive ndatoita zvokupuwa namai vadoita kudotengesa huku, nhatu nembudzi kuti ndiwane mari yekufambisa. Vakazosumuka pavaive vagere vakatanga kundibata mafudzi vakanditi it's simple, there's no need for an interview, the position was mine. Vakatsanangura mabenefits andaizowana. Aiwa mabenefits nesalary zvakanga zviri competitive. At this point I became very uncomfortable. Ndakazvipeta semunhu aive azere nekutya. muHarare ndaive ndisina hama sekutaura kwandaita. Ndaive ndiri kugara kumba kwasahwira vangu Chenge. Zvaisazoita kuti ndirambe ndichigarako kana interview iyi yaramba. Ndaifanira kuzotsvaga rimwe basa very fast. Ndakaona kuti baba ava vakanga vaenderera mberi. Ndakati kwarakwasho kusumuka pache ndokubva ndabuda muofisi mavo ndichimhanya. Ndakanga ndisina kuexpecta mashura akadai. Chenge akaramba achidongorera nepahwindo remuofisi make zvekuti pandakabuda ndichifambisa muofisi maHR moya akabva adouya kuzondigashira. Akandibvunza kuti zvafamba mushe here. Ndikati hongu. Ndakangomuti ndipe makiyi ekumba kwako ndinozorora. Ndaitaura semunhu akapress. Chenge akangoti you look disturbed. Asi kutyika interview. Ndikangoti hongu. Akandipa makiyi ndokundipa driver akanondisiya kumba kwake. Mumba maChenge maive muri fully furnished ende zvairatidza kuti anenge aitambira nengowani. 2 days passed. Ko basa ndaizoriwana sei indaive ndatiza. Saka ndina kana phone call yandaiexpecta. Asi Chenge akaramba achingoti vachakufonera, don't worry. Day 3 Chenge akadzoka akagumbuka akati kosei wakapusa, uda kudzokera kwaChiri. Tomorrow you're going to work ende uchaita zvese zvauchaudzwa nemurume iyi. Job market is flooded. How do you let go of such a life-changing opportunity? Zvechokwadi chaive tagraduata takawanda and I needed the job, but that man wanted to take advantage of me. Ndakati he wanted to. Ndisati ndapedza akati so what? Kawani kaka chinopera here chinhu chacho. Matourist mangana anouya kuVictoria Falls vakapedza handiti vanongoona vachisiya. Akazonditi if I don't accept the job offer ndaizodzokera kwaChiri ndondorima muriwo kugarden because she was not in a position yekugara neni ndisingashandi. Ndakazoenda the following day kuna HR vaya vakandigashira nomufaro chaiwo. Vakati basa raivepo. I could start the following day. Pane project yangaiswa funding nedona saka taizoenda kubinga the following week. Saka the following day ndaifanira kuenda kuoffice ndonoita prepare, ndoitwa orientation yepabasa and also sign my contract. Manheru iwawo I had to meet him at a lodge. Anyway, kokulodge tonobatei zvakare. Vakati ndiri munhu mukuru ndaifanira kushandisa pfungwa dzangu. Vakati vaizouya kumba kwaChenge vonditora. I had no option but to give in. Takaenda kuya vakandimbunyikidza vachindipara nemazindebvu avo. After that vakabva vanditi congratulations on your new job. Oh, okay, this was it. Ndiyo carpet interview. Inga havo vane power. I hated myself for this, but did I have an option? Ndiko kuwana kwandakaita basa iri. Fast forward, nguva yakafamba ndikabhadharwa. I moved out to my own place. Mari yaive yakawanda. Upenyu hwangu hukaita comfortable. Makore akafamba. Asi ndoda kuti muzive kuti upenyu hwangu
kubva musi wandakambunyikidzwa nababa avo ndakabva ndatochinja. I started hanging out mune mashamwari dzeshamwari. Vakandintrodusa kuupenyu hwandaisaziva. Zvinhu zvaifamba very fast. Kubva muna 2015 kusvika nhasi pakaitika zvakawanda. Ndakakoshewa kuti ndaive ane. Ndakanyengedzwa. Takatanga kuenda kumanight club. Pakavhurwa Dreams night club. Taiveko tichifara nevamwe. Kumameeting ekubasa taienda kuna nabulawayo Mutare. Taisangana nevarume, mapolitician, mabusinessmen, maprofessor, people in power. Vese ava vakanga vari matop guys. Taive totamba ini naChenge nevamwe 2 vandisingazotauri mazita avo. Pa2 ipapo umwe wacho aitove ari married, umwe ari single. Takatanga kudana nemapolitician nevarume vevanhu. Tete takapanduka kuva mhuka chaidzo. Pane zvese zvatakaita chinondishamisa ma-threesome. Ndiro zvaindishamisa. You know, in life unoita zvimwe zvinhu zvekuti after that unoshamisika kuti was that me. Mapolitician anenge aine mari. Mota yangu yandinofamba nayo ndakatoitengerwa ne1 politician. Ndiye aibhadhara rent uyezve kana maproject apera munongoziva kuti kuma-NGO dzimwe project inopera upogara nguva usina basa. Takatanga kuita life iri wild. Tichienda kuma-sex party. Hatina kurega. Ende usiku. And one night takanga tiri kuVic Falls. Chenge told me kuti she wanted an adventure. Ende munhu wake aida kuti ndiuyewo. Ndiko kuintroducewa kwandakaitwa kuma-sex party. Ndakabva kwendave neinda kondaimboziva kuti munhu anoita inda panhengo. Inda idzodzo vatete dzakandidya dzikandichera pamusoro penhongo yangu zvekuti izvezvi nhengo yangu ine mapuri. Ndakazorapiwa mushure mekunge ndaramba ndichingwa kuti ndiri kuvariwa. Ende ndaishaya kuti chiri kundivava chii. Izvo inda dzaiita kundidya mushure mekunge taita sex party tiaita threesome. Tete shamwari dzangu 3 so far takafushira. Vaive nemasymptoms andinawo. Munhu anofa ava mutema. Ndinoshaya kuti chinhu ichi takachiwanepi. Imwe shamwari yangu isati yashaya takaramba tichizvibvunza kuti chigwere ichi chigwere rudzii. Takachiwana kumapati here, takachiwana mudoro here, takachiwana kumapolitician here. Ane anza chaiye hapana. Ndinoshaya kuti takaisirwa poison here. Takagara pasiti raive rine poison. Chinhu ichi chiri kundidya. Upenyu hwangu huri kupera. Noswera ndakarara ndinorwadzwa zvisingaite. Some days are better like today. Ndagona kunyora. Asi mamwe mazuva ndinge ndakarara ndiri helpless. Shaya shamwari yedu yekutanga takati kuda. Chenge was number 2. Akafa asanduka kuti tsva. Muviri wakazara mvura. Uya wechitatu Sam. Now it's me. My doctor vakati ndiende kumba ndive comfortable. Kana ndichirwadziwa ndomwa mapainkiller. Tete, do you think I'll be okay? Pakutoona kuti upenyu hapachina. Vabereki vangu vanofunga kuti ndiri ngirozi, ndiri innocent. Murume handina, mwana handina. Ndakamidziwa neguta. Kune vasikana vari kubva kumauniversity. Be careful, don't forget your values, cause guta rinokumedza. Haisi HIV, it's something bigger. Before I die, let me live this lesson and make an impact in someone's life. Ndatenda. This is a very sad story. Nekutaura kwavaita, kurondedzera kwavaita, ndakwanisa kuvafonera ende vari kuti iyo anorwadziwa and there's nothing that the doctor can do anymore. Shamwari nhatu dzose dzakafa in the same way, vane masymptoms akafanana. Saka unenge uchishaya kuti zvinhu izvi vakazviwana paise matauriro avaita kuti vakazviwana mudoro here, vakazviwana pasiti here, vakazviwana pai chaipo. Asi vakazviwana kumafaro. Ndo bottom line. Vedu weka maparents, vana vedu pavatinovarega vachinda kakuguta tichiendai munotsvaka basa, vana mai vanenge vari kwativi kumucha tichiti upenyu hwedu hunochinja. Handiti kana tichidzidzisa vana vedu tinenge titi chirere chigokurerawo. Hapana mubereki anoda kufushira mwana wake zvinhu zvinorwadza sekutaura kwavari kuita. Asi let me just live here with hope kuti there is life in Jesus Christ. My sister, just take it to Jesus Christ. Sezvo vataura vakati kuchipatara madhokta ari kuti havachina zvavachakwanisa kuita. Asi isusu tiri kungoti there is no problem too big that God cannot solve.
there is hope. Vandibvunza kuti vatete, do you think kuti upenyu hwangu is going to be the same again kana kuti ndava kudofa? Ini ndinongoti upenyu huri kuna Jesu chete ndozvandingangotaura. Upenyu huri muna Jesus Christ, and there is hope in Jesus Christ. Surrender your life to Jesus Christ and he's going to take care of everything. Unoisa upenyu pa-autopilot. Handi munoza pa-COVID paya kuti takamborarama upenyu hwairema sei tisingazivi kuti chikafu chichabvepi, rent ichabvepi, kana kuti mari yebhondi, kana kuti mari yezvikwereti zvemota, you know, my expenses, school fees, tisingazivi kuti zvichabvepi. Takangoisa upenyu hwedu pa-autopilot kuti God take care of my life. So my sister, to you, I'm just saying, put your life on autopilot and leave the rest to God. Be still and know that he's God. Vedu muve nezuva rakanaka. Ndinokutendai nekutenda kwamaita. As usual, mungosiyawo ma-comments mu-comment section. Tine nyaya yasisi ndichasheya nyaya iyi mangwana, asi pari zvino tiri kungonamata, ende ndinoshuvirawo kuti ingadai takwanisa kuwana vanotijoinawo kuti tinamate navo, asi ndawana zvakare vamwe mufundisi vari kutibetsera kunamata kuti vakwanise kusunungurwa pane zviri kuvaremera. Ndavafonera zvakare ende vanga vakaremerwawo, asi tanamata chaizvo, tanamata, ende ndinoziva kuti Mwari, God is going to come through for her. Ndichadzoka mangwana ndichizoshare nyaya yachona nemi, because vanga vati ndiposte kwamuri mosezve, vanga vati ndiposte kuitira kuti munhu usanzwe nyaya iyi. Asi manje kawigi haina kugadzigwa. Iyi nyaya iyi ndaida kuita kuitira kuiverenga nekuti ipfupi. Ndikati zvino haimi moda kuona vatete vachiglowa, saka regai tipomanya kumagrosa tinogadzira wigi nawigi, todzoka zvemangwana tozotaura nyaya. Muve nezuva rakanaka, ndatenda.